kunzwa nevanhu vose munhu wakandisirwa kwamambo murume wangu. Ndopandakati murume wangu pakuita sei? Sinei ndikanzi chitsvaga murume wake anokuudza zvese. Sinei ndakaenda kubasa kumurume wake. Ende murume wake zveshe wakanonditsanangurira. Mimi mukadzi wangu murume wenyu mimi ndakanzwa kubva kudhara kuti akudana nemukadzi wangu. Ndikati inini pane musi vakamboonekwa sisi vangu vakamira kukona. But inini murume wangu wanoita zvemafoni. Vanga vari 3, iye uyu neshamwari yemurume wangu nemurume wangu. Sisi wangu vanoti zvakaitika ipapo handina kuzvinzwisisa. taingoziva kuonana muroti tisingatauritiesi vazondisendera friend request pafacebook vanditi ndoda kuita shamwari yako katodoita kushamwari yangu kwakanaka zvikanzi uri kuvhundukei ndikati hapana chandiri kuvhunduka zvikanzi pese apa ndaisingada kuita shamwari yako nokuti ndi musikana waunotamba naye wandisingade kutamba naye ndikati aiwa nditambe naye ndinorukwa namai vake haisi shamwari yangu tobva tatotanga kuita ushamwari pafacebook ndobva ndarwara ndatomudza kuti handisi kunzwa mushe ndine maacids zvikanzi kana neniwo ndinawo unoshandisa jinja ndikati handiziye zvikanzi kuenda kurengi ndichamukwedu ndikati apo tiri kutotaura seushamwari patonotenga jinja yake bhandi nzira patonditi pane nyaya iri kuitika kumba kwangu akunomira musha ndiri kunzi ndine chikomba asi chikomba ichi handisi kuzoti ndiani ndikati zvinowanika vanhu vomuraini kumaraini koko ndakambokugara zvichiwa nemakuru kanzi vari kudza murume wangu kuti nini ndine chikomba ndikati chikomba chachona ndiani anga asingandiudzi vazonditi ndiri kuenda kwamambo ndasamoniwa akanditi amwene vangu waya vakanditi ndibve pamba musi wa1 April ndikati aiwo chingonyarara ndozvinoita chidzimba ngatingonamatai zvikanzi ndasamoniwa ndikuenda kwamambo nemurume wangu ndikati kana wakuenda kwamambo sandisiye nondifonera ndokuperekedza kwamambo hana kundifonera vazondisendera meseji achinditi kwamambo ndazopa murume wangu ndikati mawirirana mune zvakanaka here ko mwana kuchikoro muita sei zvikanzi mwana tinenge tichionesana mangwana ndiri kudzokera kwamambo saka nekunzwawo nevanhu vose munhu wakandisirwa kwamambo murume wangu ndopandakati murume wangu pakuita sei sinei ndikanzi chitsvaga murume wake anokuudza zvese sinei ndakaenda kubasa kumurume wake ende murume wake zveshe wakanonditsanangurira mimi mukadzi wangu murume wenyu mimi ndakanzwa kubva kudhara kuti akudana nemukadzi wangu ndikati inini pane musi vakamboonekwa nasisi vangu vakamira kukona but inini murume wangu wanoita zvemafoni vanga vari 3 iye uyu neshamwari yemurume wangu nemurume wangu sisi wangu vanoti zvakaitika ipapo handina kuzvinzwisisa vanhu vakanovhunduka vandatoti ko avo ndiani avo zvikanzi ari kuda muriwo ndatamuda muriwo unotengesa muriwo zvikanzi munhu wanga ndinaye ndianotengesa nyama zvapera ndobva ndaendera murume wake bva anonditsanangurira nyaya yemurume wangu ndikati ndimufone ndina ndikatomisa pastatus saka pese mandaisa pastatus vanhu vaifungudzwa ndiri kuziva nyaya nditi iwe uri kuisa uyu ndiani ndichitoti besti kuisa munhu uyu ndiani saka vanhu vasinganyatsondiudze nyaya yacho neiri kuitika ufiti zvatozara kumaraini kwese kwavaigara inini kwandaigara ndina asingatozviziva saka murume wake iye pandakabva kubasa kwake achinonditsanangurira akatonditi inini murume wenyu ndagara ndiri kumutsvaga zvisinei vakabva vauya kumba kwedu manheru vachitsvaga murume wangu vavaona anobva vada kuita hondo zvazvangovharana zvakadaro nondatoge ndifonere wangu bestu kuti iwe nyaya ndiri kunzwa kunope kuti iwewe murume wangu ndiwo wakaendera kwamambo but inini pawakaenda kwamambo ndakakubvunza kuti waenderei kwamambo waingondiudza kuti vanhu vamaraini vari kuudza murume wangu kuti ndiri kuita chiuri but angasinganditsanangurira kuti munhu ndaitomuti munhu wacho wangunzwa uri kuhura naye ndiani aingoti havasi kutaura vandatomufonera manheru ndikati madha imi nditsanangurire nyaya ndiri kunzwa kuno ndatanga kunzwa nemakuhwa but apa murume wenyu yakunopa achiita hondo imi makandisirwa kwamambo murume wangu mina ndikuudze vanhu ndozvavaifamba chita ndikati kubva rini ndichikubvunzei kuti nyaya yawaendesirwa kwamambo ndiyei usingandiudze dai wanga usingadana nemurume wangu waitaura kuti madha vanhu zvavari kutaura so plus iye connection nemurume wangu ndoyakandishati inopinda papi kozi ndakatotanga kutaurawo naye pafacebook iye ndiyakatonditanga futi pafacebook apa kwanga kuri kuda kundipinda kuti ndiri kuzvizivei ndezvesho wakazviona kuti handisi kuzviziva ndakatozotanga kuzviziva vaiswa kuno kwamambo after that handizivi kuti akaudza mai vake ava kuti chii bva vauya kumba vane mota
sikana nditori nechepagedhi pavamisa mota zvikanzi Maikaleni ndikati ndino zvikanzi yapano vasvika vandibata koni vakatanga kundirova akati muri kundirova ere zvanzi uri kufamba uchiudza vanhu kuti mwana wangu ari kudanana nemurume wako mwana wangu ari kudanana nemurume wangu kati mwana wendi dai ndaida kumutsvaga dai ndakamutsvaga pandikanzwa nyedzi but mubvunze ndakamufonera vana kuda kuzvinzwisisa vanotondirova pandakapara roko sikai vanga vane mota pavanonditangira kunosvika kupolisi ndichisvika vachinoti nini ndavarova vanzi ndasangana navo murodi ndikanoburuka mota yavo ndikati mota yavo handitomboizive tichisvika kupolisi nditi vandanzi mumaseu ndati hamuri kundisunga zvenyu but vandirova iye namai vake tobva vashaya papolisi nguva idzodzo haazosungwa iye nini tobva tanzi mafaindi. After that zvakaitika musi wa18 April nemurume wangu havana kusiyana ndobva ndazoona mameseji mufoni memurume wangu ake uyo achiti asi unodzima foni manheru iyi ndobva asenda imwe meseji yekuti ndauya ndichikutsvaga iwewo kwatinoonana wakundifonera wakundudza kuti waenda kuHarare boy pandati mameseji ane ndati nemurume wangu yo mairamba amanyashava pano makandiri ndakarohwa inini vachiramba kuti nini mwana wavo adanane nemurume wangu iko zvino ndane umbo hwakakwana ndakwenda kwamambo kuti mai vake vazive kuti zveshuwa mwana wavo aidanana nemurume wangu kana ainyepera mai vake kuti nandisingadanana nemurume wangu aya vachiuya kuzondirova vachiti ndiri kumuthreateni mameseji ndanawo ndokuuya kwandakaisa kunoku ndaya kunoku kwamambo ndakati inini ndege ndizivise musikana wekuti wairamba asi mameseji ndanawo mameseji zveshono ndamufonera ubva abvuma mameseji ubva azotanga kutaura kudanana kwavo ndine maaudio ndinamwaya saka nini ndauya mambo wangu kuti ndizivisa mai vake kuti pavakava kuzondirova vachivhikira mwana wavo chaive chiri chokwadi ndo maaudio nemameseji andauya kuti mai vazvizive kuti mwana wavo aihura nemwana aidanana nemurume wangu ivo vakauya vakandirova vachiti ndiri kumunyepera mwana wavo kuti afambidzana nemurume wangu saka indauya neumbowo saka vakapanana gupuro pano vakapanana pano inyaya murume aikorana panyaya yekuti murume uyo anga achirara nemurume adoronge murume wamai ari kupema manje asi vainzwa nechikomo asi dare rakaona vasina chapupu chekuti vamwe vaine chikomo ichi kachapupu chiure chavange vachiita ichi chapupu chibuda chazobuda nhasi ndokubva amai ava ndo vakatovholontera kupa murume wavo kuchikoro but nyaya yacho ndii kunyengwa nechikomo chakasingazikamu chakuzikamwa maidanana nemurume wavo nemurume wavo handabvunzira ndadanana navo zvavari kutaura mai avo zveshuwa ndakataura navo paFacebook ndaitotaura navo paFacebook aiwa yemurume wavo ngatitaremuri vatova nemaudhi ane meseji emaudhiyo anawo ngava maplay emaudhiyo atona munzwa ndetaura chiri chipo maudhiyo acho tulea zviredhiyo zvavo yanazvinoambo yamanzwa ari kuti mwana wenye akanga achidana nemurume wavo asi makamurovavo aiwa mira totirera ndikutaura namai makanoarova here handinambobvira ndamurova asi makaendako handingambobvira ndaendapo ndandiri kumota saka moto taiti saka uyu ngoba akanditi mama mukadzi weyo kundikanda pasocial media uyo obva ndati abuka imuite sei mutaurirani sezvo iwongo wamhangara kumapurisa yange ndi 3 days nyaya yamhangara kuti ari kundikanda pasocial media ndikati anomboziva kuti zvinofungisa ndakaburuka uyu ndiye akaburuka mota akati kwewo kundikandira pasocial media handambobvira wakakuitisa karuka kadiki zvawazozvakasimira kudhakwa manje kuna zvakazozvidhabira kabuda
Aiwa ndizvo murume wangu ndakamudza kuti ndaenda kuHarare. Saka zvada kuti mai vake vazive kuti vanhu vaidanana vaicommunicate. Mameseji ake mama audio andinawo andaitaura namai. Mameseji aya pamesage pamusoro pemavidhiyo iyawa andinawo mama. Mama munamudana murume wacho. Andina mameseji ake. Ko namba dzake amuna. Andina namba dzake. Andina namba dzake. Pamusoro pemambo wangu. Murume ava handizive kuti ndiye here aindifonera kana kuti asi akandifondera akati ndokumbira kusangana newe mutauro ndikati kwakanaka here ndakatomubvunza ndikati kwakanaka here zvikanzi pane zvakubuda kutaura then kumashure uko angambondifondera achiti makauya pampedu muchida kurova mukadzi wangu murume wenyu abva aenda notsvagwa nemukadzi wangu saka mukadzi wangu nemurume wenyu ari kuita basa rekukomuniketa pafoni hanzi abva atoti kune murume wangu aiva murume wangu enda unorova murume wangu ndiripo pamba murume wangu ndipo paakasvika pamba achida kurova murume wachona murume wachona ndipo amene hanzi wakabva aitana sei saka usiku ihwo wakabva wandifonera iwewo urewewe waiti iwewo ukangwara watanga undishauta andishauta kudaro mangwana makuseni ndipo paakatanga undisa pastatus ndinawo mascreenshot andaitora but zvayo zvaita sei toda kutsvaga kuti imimi lingi yenyu nemurume wavo manhamba madzakabvepi handina namba dzake murume ave anditozive kuti ndiye aindifonera uyo aiti ndakafambira iwe ndeuyo aisendera murume wangu meseji murume wangu ndofunga kubva amufonera kuti ndaenda uyo basenda apa handizive kuti ndiye here murume wachona kana kuti mukadzi waipa munhu kuti ataure neni bcause munhu wechirume aitotaura zveshoba ndisingazive kuti ndiye here murume wachona kana kuti haasiri wangu kuti nditoya kwamambo ndobameseji iwayaya nekuda kwekuti ndakaona mameseji mufoni memurume wangu saka ndakazoita pawo rekuti umbowe bcause panyaya dzibva dzikaitika ndakambouya papavharwa panapa asi ndakazonzi sezvo ndisina umbowo nyaya yangu inozoshiya basa andinambopinda ndikamufonera ndamuti zvisine murume wangu foni iyi yakaita zvekudzima kufa vatonditi kafoni kangu kafa enda unondigadzirisiya ndichinogadzirisa kafoni aka ndikanosangana nemeseji meseji inhamba idzi ndodziziva ndikunoona nhamba ndedzanyasha ndokuya kwandakazoita kuno saka vakatoputsawo imba yangu ndada kumurume wenyu ndakatoputsika makatopa murume kupuru ndandikukumbira kutaura panhau yamai vangu avo ndofunga musi wavo vaya vachindiona ini ndichirwara vakazouya vachitorwa nemota kuti vaende kumba ende musi wacho panga paita mameseji uyu ndini ndakatomuperekedza polisi achitukwana mai ava pafacebook achinzi uri handizivi mameseji ese pafacebook anotaura naye ariko vachindiaprocha kusvika nepicha yaivepo anayo yavakamisa pastatus achinzanziwo pamamai ani anzamai ani senemi yemurume wakewo saka munin'ina wangu ndakatoti iwewo kuti umubvunze kana kuti unetsana naye azviti handei kupolisi ndobva taenda kupolisi mapurisa akatirega timufonere foni yake mukadzi yairamba ndobva watoti hazvinetsi i-deformation of character because vari kutuka pasocial media chienda kukoti ndobva taenda kukoti ndobva zvanzi deformation inoda lawyer saka tiri pakati pekugadzira nawo yekuti tiende akatombouya panapa muchirume wangu abva kwamambo akati ndadzokazve nyaya yeye yakapera iyi ndakutukwa pasocial media nemumwe mukadzi akukomuniketa aive murume wangu ashaya umbowo saka ni mambo ndobva vamuti iwe unofanira kuenda $10 ona opiwa samoni unoendesa kupolisi kuti murume we akashaya umbowo nenhawe yako yaikupomera saka chakuitika apa mambo ndechekuti mukadzi ava mai ava aive murume waushu ndo vanga vakuita sei vakukomuniketa sezvo pakutanga vanga vakashaya umbowo saka munin'ina wangu ndakatomuti iwewo chiregedza kuita sei kuvabvunza kana kuita sei toenda tonoita zvekukoti saka takaro mai vangu inini vakatozoudzwa nauyu kuti mama onai munhu weye anga achindituka pasocial media achindiisa pastatus ndiwo uyu mukadzi wacho
Saka mama pavakaburukawo vachirega ndite sendimubvunze kuti ko mwana wangu zvakafambawo sei kuti usvike pakuisa mumwe wako pasocial media. Since mama akanga avaudza kuti inini nemukadzi taimbogara musame line taitotaura tese saka ndaigarisana muline 1. Ndo mafambiro akaita nyaya yacho. Saka mushure mekudaro vakabva vatadza kunzwanana vakasvika uyu mukadzi uyu akagara petango ndiye akabva atangawo kuzotuka mai vangu kusvika mama uyu azoluzawo tempa ndopavaenda kupolisi vakatonobhadhariswa mafaini vari 2 varova majamba ndakatora mama vando vakaita zii hazvazvadi kuzvitira ndachifunga zvimwe zvakawanda naimi mameseji imi mari mufoni yemurume wavo vari kutsvakei enyu imi ndakafonera pamusoro imambo wangu ndakafonerwa inini ndikanzi ndokumbira kusangana newe mutauni ndoda kukuona ndikati ndiani zvikanzi ndini ningi vandatoti makafonerwa rini akati ayo asi mameseji ndakaita zvokufonerwa iyi meseji ndikatozosiyana ndichiti ndafambira mahara wandifambisira mahara akati ndini ani hapana munhu anodzipa ningi akati ndini muzondo wakanaka here nyanga yaitika kanyaya yacho ndaimuziva neturu kuti takatomboya kwamamba tichivuvira nyaya yake iyi kuno kumunya yake yange yaita sei kuno ndiyo yange yaudzwa murume wangu kuti ini ndiri kudanana naye ndozvanga zvaudzwa murume wangu saka muriparufona munhu makafonerwa nemunhu wamusingazivi ngokuti mati handizi kuti ndiye here kana kuti mumwe munhu aishandiswa neva akadziwana kupi kwaidzishase muchizivana mukadzi uyu handi uyu mukadzi yanga nenhamba dzangu foni manje bati mameseji ake imwe yakati kuti imwe yakanzi asi munorara makadzima foni imwe kurara akadzima foni yakanga iri yechimi mamushaya muno kutaura ndo madays akaenda uyu kunotsvaga Shepherd yatumei ava vakaenda kukoti kwavo muna April. Shepherd ndakamutsvaga day after koti ravo ndanzwa kuti nyaya yavaendera ndeye murume wangu mboona ndakuda kumurume wake iyi nyaya ndeye musi wa2 May ari kusiyana nemwedzi wese pamusoro imambo ndopandikafonerwa pachiona pandikazoti ukurara wakadzima foni akandifonera akati ndoda kutaura nemukadzi wangu kumba hakuchagariki ndoda kuti ndifone mutauro nemukadzi wangu kumba hakuchagariki ndabva ndatoti ahorai aifanira kufona ari paproblemu ndiani mimi naiye ndiye akandifonera ndati inini ane kumba kwanga kuchagariki ndiani umurume waavo ndiani aifanira kufona iye nemi kumanheri wayo kuti mutaure nemukadzi wake ini ndati aifanira kufona ndiani ipapo inde wangoti rega ndifone nekuti imi mamuri muproblemu yechi aiyo hanzi amai avaiti kune murume aifanira kufona iye murume iye ndaifanira kufonera kuti ndapa mukadzi wangu chitaura kwete imi kuti mufonera kukliya zita rangu kune mukadzi wake komarega ifonera mukadzi wake namba dzemukadzi uyu ndandisina ndakatozibloka pafoni turu pakuti aindifonera pafacebook nekufacebook hakuna namba mukabloka munenge muinadzo kufacebook mukatoziswa namba dzamatoziva zvemafoni mana mai musati nyemaida kuzvikliya kumunhu asiri yese mukadzi uyu hanzi aiudza murume wake ndatinzwa mai imaida kukliya sei kuna mai ava komaida kuti klira kumurume wacho sei aiyo ndasikira kukliya murume uyu ndiada kumufonera ndiada kufona kuti nditaurire mukadzi uyu zvafana ndizvandiri kuti ndini mamwe maaudio andinawo mufoni mangu ko chii chinoita kuti imimi mukamuda kutaura nemukadzi uyu mutaure turu murume iye namba dzemurume wangu dzachona akadziwana kupiwo vasingazivani iye ndiye akatanga kundifonera murume zvinotoda murume wachona ari apo otaura ega kuti inini nhamba ndakadziwana uku zvekusvika paoda kufona panhamba dzake kuti mutaure nemukadzi wake iye ndiye akatanga kundifonera kainini tati akufonerai kutifonera ndobva mazoti munoda kuzomufonera imimi kuti mutaure nemukadzi wake pafoni yake akati ndokumbira uzotaura nemukadzi wangu uzofona ndikati waraiti edha ndofona kanoti opa aikumbira kuti mutaure nemukadzi wangu akaigere kupai namba dzemu mari kuti ndipe namba dzemukadzi wako ndimufonere nditaure naye mukadzi wacho ndandikabloka udhara nokuti aindishauda akabloka angaindadzo namba dzikablokwa munodati chii imi makatouraya imba yenyu kudhara nenyaya yechifambi asi wakuuraya uyu
Mukatora Ishe wangu zvakutotaura kuti ndainetsana nemurume wangu. Zvekutoti dai ndinotombobvira ndanetsana. Dai muri dzonyi akatongwara aitomutsiridza nyaya. Zvitori wise. Zvisinei. Vati ndawira kuti ndaida kuti mai vadzikana kuti nyama yendowira chokwadi mwana wenyu ndiyayo. Asi ndinga ndimatuma mwana wenyu kuti ndaanotaura nomu. Ndimadaro matindakati ati mai munhu wewe aindidai mukati buruka munotaura. Ndopa maitogadzira problem pa. Mama kuti mazonditi buruka ndakaburuka turupa kuti mukadzi ndaimbotaura naye ndokuburuka kwakati mama chiende kunotaura naye saka inini kuburuka kwandikaita mama akatozongoburuka achiti aiwa taura nezvakanaka ndakatosvika ndikati pamusoro mwanangu ndinamanyasha taurai mune zvakanaka uyasika pamucheti wani ngataura pakuburuka kwandikaita vakazoburuka achiti taura nezvakanaka uyu ndopaakatanga kushaudha amai vangu akatoshaudha zvinyadzi inini ndopandikabva ndatoluza utemba ndokuruwana kwatikaita chero tikaenda kupolisi tikabvunza kuti vanhu vangu vakasungwa aiwa tikatosvika tese mukamba uyo achiti ndarohwa naamai nemwana ndabva ndatokumapolisa inini tarovana avanongobvira mambo wangu aiwa tomboti hamuna kumurova but ndima akonzera kuti vana varwe. Aiyo, asi ndokati boruka uinde apo ndivo ndimi makati uyu akati mama munhu uya anondiposta panhingi vakati ndaunotaurira naye iye aitanzi shamwari yangu tinowira but ndikuti ndimi ayangoti mukadzi anondituka ndovaimati kudini inobva ndati furukai chitese mutaurira ndikubati kuti ndimi makakonzera chii makatuma mwana ndinoti ndakatokonzeresa saka ndakasvika ipapo ndipo ndakati wakadi hako mwanangu ndina mai vanyacha vangu vakutonetsana bro nyaya murume haisi izi mai munoziziva kuti muti munhu ari kuti mutora murume moti ndamunotaurirana vega vega hapana chobuda uyu anotodanana nemurume akazosara oburuka mumota amai ake vangu vatoburuka kudhara vanhu vakutobata uyu asinatozoti aripo kozi vakati ndimi mai kale ndaitobvisa hembe pawaya ndakanomira pageti zvikanzi ndimi mai kale uyu ndiangakudzai ndakati ehe ndimi zvikanzi pano ndobva ndatobuda geti kwendaivazivira zvikanzi nyasha unomuzivere zvikanzi nyasha unomuzive here ndakati nyasha zvikanzi nyasha tomu ndikati ndomuzive zvikanzi ndina mai vake bvavandibata kola nyasha tomu utabasa kuisa mwana wangu pasocial media kunyepera mwana wangu tadana nemuvakazobuda hanzadzi yake chinondibataazvingo nyaya dzinowanika dzakadini so imamati kudini mwauya nevanhu kudare mechinyunyuta iri kusungwa ikuruvana makatobhadhariswa ndii ndozotikureva tikutoraro tine yakatotongwa kana yakadini marovana mabhadhariswa mufaini zvaitoratidza kuti nyaya yadii zvai yapfuwa saka yatinayo nhasi ndeyekuti kudii yatinayo ndeyekuti amai vanyasha vanzwisisa here kuti pavakauya vachindirova mwana wavo changa chiri chokwadi chekuti anodanana nemurume wangu ngavasakudzirwe nemwana zvekuita achienda kunorova anzi mai maona here kuti mwana paaikomblena ndandine dambudziko naye remurume wangu mambo wangu inini hangu pekurova tomubvasiya pekurova ndipo pandinoti atichenese pamaindisa mota muchitaurira naye kuti mazvinzwa here kuti pamaindisa mota ipapo aiwa ndazvinzwa mambo wangu zvaari kutaura ndazvinzwa pana chandandichizivawo saka ndakushedzera ndaiona kuti ndakauya nemameseji kumba kwenyu hapana akwangu singani maizonyazondibhurira futi satani akandirovazvisingaitendakubhodaro vanotonyipa mama vakandirova kana vanhu vemupolisi ndovamaita sei patakasvika kupolisi mwana paakasvika kutaura kuti ndasangana nemukadzi noti kupolisi kanga chiziva nyaya yacho kuti uyanga akanda uri pasocial media asi vanhu vese vanoiziva mwana
Aiwa, mapurisa aiwa ari mupurisa anogara pakamba. Mutoni mapurisa enyu kasiri. Aiwa, pakaenda polisi ndiye noaradza kuti one ari kundikanda pasocial media nemameseji ari kundituka Facebook. Ndakabva ndatopinda murumu mamutoni mapurisa akawanda. Vatanga kutondibvunza mapurisa aya. Wakatuka wanzi kuti papezu. Akatukwa here pastatus pacho. Pakanzi ndopangandazviziva kuti shamwari yangu ikudanana nani murume wangu ndakati chipepi chadzedzi weukamuyuma imuzondo ende futi zvinhu zvacho so tuda yakatuka yacho. muda ndirege pabima zvino isi tiri mulavhu kuno nadzedzi bhururu iwe gara kwamama ikoko nekuti uri dofo vanokuonera ikoko zvamuchaurayisa murume wangu nekuda kwechihure naiwe uri dofo chairo yekuendera murume wewerei apa pandikazomuti wakuurayisa murume wangu nekuti murume wake ndopaaka achitsanangura nyaya iyi ndopandikati ko zvawakundiurayisira murume nekuda kwekuhura kwako vanazomusendera imwe kuti uri dofo inini ndiriko kuno kune murume wangu iwe ndiwasiya imba yako ine murume wangu kuno kuchikwirira ndo mameseji acho aripo mameseji ese nditorionawo anotozungisa pamusoro imama mukadzi uyu murume wangu haana kungoenda kumba kwemukadzi uyu akaenda kutsvaga murume wangu vapanana namba pafoni kuti uya urove murume wangu uyataura kuti pakauya kuno mune murume wako kudari haana kuziva akaitomamarira murume aizviziva akatondiudza pafoni zvikanzi ndakabvira kudhara ndichizviziva kuti ndo zviri kuitika but ndaishayiwa kuti ndokutanga sei akatondiudza pafoni ndagara hanzi ndainzwa nevanhu kuti iwe kuda nemurume wako ndo zvaakandiudza kana uchitoti uyatoziva nyaya yako iyoyo saka iwe uira mberi kana uchitoti une ufuti yatozikamwa aiziva nyaya iyoyo yekuti kudana nemunhu waitauziva ndizvaiti aimba aiwe usati change padofuyo ndobva watoromba murume nekuda kwemurume wemunhu saka uyu ndobva aikuudza kuti aiwa isu tiri kumbana dzedzi chiregedza kuputsa imba yakuti hanzi zvananzi ndakaputsa nekuda kwemurume pane zvakawanda zvataitonetsana nekuda kwemurume watiudza iwe kuti wainzi kukuita zvisvikoma nonyaya makarambani aiyo dzakatowanda watitaurira dzakatowanda ndipo pandikabva ndataiwa rega ndomupe gupura nokuti ndasingagare zvakanaka pamusoro mambo nyaya vakaunzirana kuda nemurume ndekuti amai ava vanga vachidana nemazofunda mazviori zvamuri kuramba ndiye murume ya saka vamba mafrenzi havana kuziva kuti bhuru wangu nyaya yakuindiswa kudare ndeyechi ndiye murume wangu ndopavakazoenda kumurume vava ndobva ava anotsemura zvese mani ndobva vati hayo kana une simba uchida uya urowe munhu kuti zvinyatsocheka anoona makabhaisa sisi wangu mabhaisa but zvinowanika muchauwani but mune vana vanga nemurume uyu kune vafana vamazuva ano zvavari kutaura kwanzi maM1 handiziti zvoreve kwai maM1 kuti azodzokera mumbaka kwanzi mangange zvinonetsa kwanzi kana uri maM1 kuti uzokupinda mumba futi kwai zvonetsa handiziti vanhu vachirivefana hanzi kuzopinda mune imwe imba ma1 kwanzi mangange kwanzi unovatota zvelaka amwana vati maretensoja
dzimba dziri kuputwa nemutoro wangu mangwana siyanai mukawana mapawana pamune mawana kuchengetedza imba dzimba dzoda kuchengetwa so saka matopedzana namai maregererana iri namai because mai semubereki guru rinogwadza mamuchida kuti vangoziva chete kuti mwana uyu ndiye akanga achirana nemurume wenyu chikutovhunzai Anchida kuti vandiri kuziva kwai vakandivakunda chokwadi nini ndinacho vachirambira mwana wavo mwana saka ndauya kuti pavakauya kumba vakandirova chaive chokwadi ivo vaifana kunge vakateerera kozi ndakatovati mama teererei inzwai nyaya ivo ndivo vakatobata nyaya imi humbo wamauya nawo ndokuti avamudanana nemurume asi wokuzorova makarwa maya kudari kuno kwatina inyaya muri kutotaurirana munhu iye zvino saka mukaita sekunge mauya nehumbo kwatiri hwekuti huri kuratidza kuti makarohwa humbo wamauya nawo huri kuratidza kuti avadana nemurume wenyu ende isatozviona kuti vadanana atiti mazvona mai then titambire saka imimi umbowo wamativigira umbowo uri kuratidza kuti avarudana nemurume wenyu chete ndo wamauya nawo wekuti navava makarovana navava chatingatokumbira ndechekuti pamakaenda kumapurisa marwa ava vakapinda wiri munyaya yacho kumapurisa kana tichipindura mubvunzo toda kupindura tinoaaa nyaya dzisi pamakaenda kumapurisa ndiye kuti vanhu varwa imimi makanga ava vakapindira munyaya yacho munyaya vaivema vakazotsvaga vakashayiwa kuti ndakauya ndichiti ndarohwa inini namai nemwana ndati vakapinda here munyaya yacho saka kureva kuti kumapurisa eka uchinzi kumapurisa vakapinda kumapurisa ndi muri vaviri ndimakabhadhira mafaini ava vana kubhadhira faini asi dai vanga vakaenda kumapurisa vakabhadhira faini pane pepa pane humbo hwekuti vakakurovai andimazvona sa which means imi kunokwamai kwatiri kuno kuhumbowo hwekuti makarohwa nava hapana wamuinawo izvezvi unless dama muine umwe munhu aivepo achiona muchirohwa pamwe ndiwadewa tichitoteerera tinzwe kuti ari kuti makarohwa iyi meseji yamauya nayo humbo hwenyu navava wava vadai maida ngoshandisa zvinhu zvechirungu zvisina kuunza vanhu maidai makangomangarira maiva kuno kune admission of guilt vakabhadhira faini vakandorova zvo zvinotoka kudenga vakakudi vanga vakurovai amene mapanzwisisa mbamombe nyaya iyi makamboiona pana ndeinyaya iyi pane murume akauya nemukadzi akaiti mukadzi wangu anodana nemunhu anonzi muzondo nemukadzi vachinetsana akatwagopu chaive chokwadi mukadzi mai ava ndo mai muzondo vacho saka vakazoziva yanga yari chamwari yavo vatsvagana pafacebook vakazoziva kuti uyu paakati ndayatsamani wetu kunda kwamambo munhu aiunzirwa kuti murume wavo havana kuzviziva zvatopfuura saka ndopa vakazoenda kumurume uyu kunobvunza ndobva vakupuwa dhatarise kuti mukadzi wangu sososo saka ndobva vati kumurume waurove wangu murume kumba kuti inyaya iyo kuti zvinhu zvinyatsodi zvifambe muno makashaya mbowo kuti avandavana muzondo akati wavapo wakazara mai akuti wekutamba wadira Changamire. Amai avo vakaisa Samoni kuti yaida nemurume wangu. Kune vavo. Haini ava ndio ingatoshanda. Ndio inoshanda hiyo. Ya. Kuti ava avatoreka ava mbowo kuti vakavarova kuno kudai. Asi yekuti but zvisinei munayo munogona kungoyanana motongoregererana zvinoitika futi izvozvo mungogona kuyanana murume wenyu ngaachisiyawo imimi maakusiyana nemurume wavo ndizvo halo ndati hamuchafonerana nemurume wavo izvo iye ndiye anotondifonera but kuti chiramba aika kotikazvibata bhozi havachatsvaka vakazviwana hapana chavachawana iwe une murume wavo ndovanga vadzidzi vari kuti vasina murume vari kuchiva murume umwe aisiya wavo
Wakatopoa kukuro kugamba. Aiwa ndio wakatopa. Ndio panga kushaka misuyo. Ndio wakatobisa mari yao wachipa murume. Murume wacho. Ya bare tejera. Saka wao achari kutenda vakumutsvaka mutauni abva ndaenda kuharare achabati saka ndopaotenokana mameseji Ndopa mwari yangu isusu vanhurume tinofarira munhu ari pamurume wake. ekutendera kutenga mafuta neachadi. Once wabva pamurume wako hakuna murume achakuda. This is what I want to tell you. You should learn in life. Varume vanonakirwa once wabva ipapo responsibility desatani responsibility wose ndakutonzvenga nzvenga asi imba yako yatodii yatofa. Saka mati kudii tete wangu ndondimakamangara mai vamamuda kupinda munyaya havakwani munyaya iyo nyaya inongori muri tumana nopavanokwana mubereki wakamufana nevamwe angatumi mwana kuti ndanota chakaicho chikwanisiro chonjopana changa nchiti chikwanisiro chekuti vakauyawo nemwana kuzosapota kurova aiwa mazoti muda kuripwa kuuya nemwana haisi mozve asi pawakakurova iyi ndobva muda kuripwa andizve kana vakauya nemwana mukagwa neuyu which means makagwa neuyu zvo ndiyakapara mhosva kwamuri aigura murume wenyu indikaperekedza munhu pana pakuya mukagwa kana maposa ndorume ndiye mhosva iyi saka iye wacho naakwanise kundiripo wachindirwenyu mukamumangarira ndozvamaodzwa wabweta wangweganhiro panzira tovanesi munovamangarira vadasiri hanzi izvemi kana maona kuti zvavo zviri kurwadza chiuyai mumhangarire uyu akakuroresai ndiye wandakamangarira ndiye wandakamangarira wandine umbowo wake saka mai vabuda munyaya saka mai sezvo manditi ndisina umbowo kurovana kwamai kwata sezvita kuti ini munawo here aiwa ndini very good saka tinodira sakuna saka uda bata kwachiini uda mbudzi tu tekutora murume kunditorera murume nekuya uzondirovera murume wangu aiwa musachema zvino mahamsi makatorwa murume idzo mbudzi tuzo ndozatava kutotaura nekuda kwekuti kunun'una kwamurume because makuda tikondrola akatorerwa mukadzi atidi zvinhu zvakadero tirikuti ava vakatadzirana vari kutaurirana uyo ari kuti inini kuti ndicheni mwoyo wangu ndikuda zvakati imoti ii muchigunun'una ndini maanokonzera noisi ndambokudzai kudhara andimavona saka uyu anofanira kutobhadhariswa murege yabhadhariswa mwana wenyu anotsvaga mari yacho nonabvana muzondofuti itsoyaidzoka wele anongonaona muzondoti chamwarona gemu chedu chanditsokera animapanga saka mbudzi mbiri kana kuti $70 masingazisoma modziwana rini tida tongopedza nyaya tumandadzita hatisei pa1 hatisei pa1 mwedzi munomuona hamungashayi pamakaramba murume maizazvo asi muzondo aivepo mukasabata zvakanaka chirikapindanira varume vevamwe kana makono kubatwa zvakanaka nemuri munzveka imwe asina anobata zvakanaka because mune makuda kuti munhu iyeye arege kubata wake kuti zvakanaka nokuda kwenyu